Kwazivai vana vaMwari, ndoda kukwasai mese muzita raJesu kwese kwamuri. Mukati mezuva ranhasi toda kuti tidzidze zvishoma kubva mukati meshoko raMwari. Musoro wenyaya uchatitungamirira unoti chikorobo chakatengwa, chakabhadharwa, paid in full. Kana tichiziva chikorobo, chandinoda kutaura nezvacho nhasi, chikorobo chaiko chekare kare chiya, kwete mamopa ako mazuva anaya akuklinwa nedomestos onyatsokunanikwa zvakanaka. Ini ndiri kuda kutaura pamusoro pechikorobo chekare, chikorobo chiya chekuti yaive t-shirt yasakara isasatoiti kana kusona, yabvaruka. And then maivochiti ichi ngatichitei chikorobo. Saka ndo chatiri kuda kutaura nezvacho. Unoziva chikorobo ichochoka, ini pamazuva andakakura chaingotorwa kana makukorobha, ingava mvura yarasika, angava mwana atoitira weti pasi, whatever you may think of, chasvipisa floor, chasvipisa madziro, pampacho chasvipisa mutoilet, chaingotorwa chikorobo chiya chotokorobheswa kuklina. Anozwa kuti chikorobo hachina format yekutorwa, chinongozvuiwa pachinenge chiri, chotoshandiswa kukorobha paya pochena. Ende panguva yataikura isusuka, chikorobo ichika chaingokandwa kuseri kwemba, zvasiyana nemopu dzanhasi dzaakunanikwa palaini kadzaita special. Ini ndiri kutaura chinonzi chikorobo. Muri kuzvibata vana vaMwari, fambai neni zvakanaka. Chikorobo changokandwa kuseri kwemba, hachitenderwi kuonekwa nevanhu. Actually, even kana vanhu vanganzi vari kutama pamba pavari kutama, ndiani angarangarire chikorobo? Unoona, chinogona kutozara vanhu vozotonoshandisa chimwe chikorobo vasvika, nekuti hachisi chinhu chakakosha. Kunyange hacho basa rachinobata pamusha rine rakakosha. Ini ndiri kuda kuti iwewe nenika tibate chikorobo in its truest sense. Chikorobo ichi, tarisa munhu waMwari, tiri kutaura pamusoro pechikorobo chakabhadharwa. Saka umwe munhu anogona kuita mubvunzo wekuti angatenge chikorobo kuti achibhadhare. Ndiani angati ndakutonobhadhara chikorobo ini? Makambonzwawo vanhu vainoti tiri kutengesa chikorobo. Isu panguva yatakakura hapana akanga achitengesa chikorobo. Ndiri kutaura chidhende, chihembe chasakara chisina basa chaakushandiswa kuti chiite kuti mumba muite seimuchene. Iko zvino ndo paakutengeswa mamopuka, iko zvino ndo paakutengeswa machira ayaya anonzi mamaton cloth aya aakutengeswa nhasi. But inini ndoda kukutora bheki kuchikorobo chidhende chakazotengwa manje, chikorobo chacho ichocho. Zviri kubva mubhuku ripi? John chapter 8. Toda kuiverenga kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya11. Hanzi mukadzi wakabatwa achifeva. I'm sure tese takamboverenga nyaya iyi. Hanzi Jesu akaenda kugomo remuOrivhi mangwanani, akadzokazve kutemberi. Vanhu vose vakauya kwaari, akagara pasi akavadzidzisa. Nyaya yedu yakutangira pavhesi 3 iri kuti vhesi 3, vanyori navaFarisi vakauya kwaari nomukadzi wakanga abatwa achifeva, vakamisa pakati pavo. Ndo pane nyaya yedu nhasi. Saka ngamweka kuti tati chikorobo chakaita sei? Chakabhadharwa. Mangwanana ano pana John chapter 8 verses 1 kusvika ku11 tasangana nechikorobo chiripo ipapo. Zviri kunzi mukadzi uyu abatwa ari right in the act, achifeva. VaFarisi nevanyori vakuru vechechi ndo vauya naye kuna Jesu. Mukadzi uyu why vauya naye? Wambata ari right in the act yekufeva. Kuti achifeva nani hatizivi, nekuti havana kuuya naye. Chavauya nacho chikorobo chacho chaicho ndo chavabva vavhovhonora, ndobva vauya nacho kunani? Kuna Jesu. Saka musi uyu mangwanani muguta reJerusarema makafuma makanyarara zvamo. Jesu apinda mutemberi kuti aparidze, suddenly mabva matanga chaos. Urikona ndiri kunyatsoimagina mukati mepfungwa dzangu kuti varume ava vakanga vatoplota kuti nhasi mukadzi uyu tinoda kuti timuvhovhonore tiinde naye kuna Jesu. Taneta naye, uchazoibata nyaya yacho kumberi kuti ichafamba sei. Saka zviri kunzi varume ava, vaFarisi nevanyori,
vakabva vaona mudzimai vakaita wekutaimira kuti chikomba chipinde. Handizivi kuti chekenge chapinda manheru vakarara varipo vakachirindira here kana kuti chakapinda mangwanani vachibva vachitaimira chikomba chatomumba vakuza kuti chikomba chi hachisisina kupfeka chabvisa hembe. I think vakakalkuleta maminutes ndobva vawirirana kuti varume ngatipinde vachibva vapinda mumba muyama. Kwakusvikobata mudzimai uyu uri kuzvibata munhu waMwari kwakumuzvuzvurudza. Iwe unofunga kuti mudzimai uyu kana akabatwa ari right in the act yekufeva anga akapfeka zviri proper here? Wazviona kazvauya mupfungwa dzako? Mai ava vakavhovhonorwa kubva pamubhedha vanhu vaMwari ndokubva vanzi imimi maimi takuinda nemi kuna Jesu takubatai right in the act yekufeva. Mai ava vanga vasina marambiro nekuti dhora kangwerekana ravhurikaka mubaba vangu ainavo vakashama ivo vacho vakatoshama hapana marambiro. Saka mai vakazvuzvurudzwa. Ini ndinongoimagina hangu kuti maybe pakangoitawo umwe akazongokandawo chijira kuti mai ava vafuke, but tinowirirana kuti vanga vasina kufuga zvakanaka, vava vasina kunyatsa kupfeka in an orderly manner. Zvoreva kuti maybe chest yenge iri panzei, zvoreva kuti maybe imwe pati yechidya yaitoonekera hameno zvazvakanga zvakangoita zvakangoita mapiri njanja so munzwa wemupangara. Saka mai vaya vakazvuwiwa munhu waMwari. Imagine kuti waibatwa papi vaingonzi fambai abata musana abata chidya abata paingobatwa munhu achizvuzvurudzwa kuinda naye kuna Jesu. Aisabatwa zvine odhaka. It's not like anga abatwa achiita zvinhu zvakanaka mukadzi uyu anga abatwa achifeva. Saka aingozvuzvurudzwa sechikorobo chandakutaurira chiya kuti chikorobo chakaita sei chakabhadharwa. Saka mai vaya vakazvuzvurudzwa kuinda kuna Jesu. Chaive chifeveka ichi. Imagine kuti vana mai vemumarainum vakaona achichizvuzvurudzwa vakachishereredza vakati nhasi zvaiwana ngwarati mai mwana mukadzi uya wekuti torera varume vedu nhasi azobatwa mai mwana akazvuzvurudzwa. Ende unofunga kuti anga akapfeka bhutsu? Hapana bhutsu dzanzi akapfekwa apa. Akazvuzvurudzwa mukadzi achibayiwa nematombo kana kuchekwa nemabhotoro vachiinda kuJerusalem temple kuna Jesu nechikorobo chemumaraini. Unoziva mukadzi uyu ukaverenga zvakanaka bhaibheri rako uchanzwa kuti ndiye Mary weMagadhara uyu wainzi Mary Magdalene, kwete kuti Magdalene ndo yanga iri senemu yake base kuti mutungwazi. Zvakanga zvichitoreva kuti iye akanga ari chifeve cheMagadhara. Senemu yanga akapiwa yaive iri yemuguta. Ukaverenga nyaya iyi zvakanaka uchifamba nayo the gospel according to Mary Magdalene, you will realize kuti chakaita kuti anzi Mary of Magdalene akanga ari mudzimai akanga aine mweya minomwe yekufewa. Waifewa musikana uyu waiti kana akapfudzana nemurume wako kudai murume wako aitendeuka kumutarisa. Ukaverenga zvakanaka bhaibheri rako uyu musikana uyu ndiye wekuzouya neperfume kunozora mumakumba aJesu kupati yaSimon the leper iya kana takamboiverenga mukati meshoko raMwari. Saka musikana uyu basa rake airiziya zvakanaka. Saka kuzonzi Mary Magdalene akanga ari an expert in the area yezvaakanga achiita ufewe hwaaiita. Hanzi vakamuzvuzvurudza ndobva vaenda naye kuna Jesu. Mukadzi akabatwa achiita sei? Achifeva. Hanzi zvino vasvika kuna Jesu vanava nemudzimai uyu. Mudzimai uyu ina handizivi zvekenge zviri mupfungwa dzake, but I can only imagine kuti mumwoyo make aimba rwiyo, what can wash away my sin? Ndinoyera sei mwoyo vanhu vaMwari? Maropa aJesu oga. Mudzimai akanga asasazivi kuti uchapona here. Chaaiziva ndechekuti unotofa. Nekuti pamurayiro waMozisi watinoverenga pavhesi ya5 John chapter 8 iyoyo inoti Mozisi wakatirayira kuti vakaita seava vanofanira kutapwa nemabwe. Vhesi 6 inoti vakareva izvozvo wachimiidza kuti vawane chavangamupomera mhosva nacho. Saka tikatarisa nyaya yemudzimai uyu Mary iri kuita unge nyaya iyi ndeyaMary, but nyaya chaiko ari kutsvagwa apa ndiJesu. Uri kuibata here pfungwa yacho munhu waMwari? Ari kudiwa chaiye ndiJesu. Nekuti ukaiverenga pana Revelations chapter 12 verse ya 7 to 9 inoti zvinokurwa kwakavapo kupi? Kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato nevatumwa vayo. Shato ikasaita sei? Ikasakunda. Saka hondo iyi yakatangira kudenga. Muridzi wehondo ndiJesu. Mary weMagadhara atongoiswa hwake pakati. Ndiri kuti kudii mangwanani ano vana vaMwari? Ndiri kuti paupenyuka gara uchiziva kuti hondo dzese dziri muupenyu hwako hadzisi dzako. Muridzi wehondo ndiJesu. Jehovah the man of war. Iwewe suduruka umupe nzvimbo yake. Unomboziva kuti chii? Mary weMagadhara
akafunga kuti nyaya ndeyake. Akasvika ipapo asina kana simba. Wakambopera mweya here kuti majoinzi sai anoshaya simba ochiya ndinoita sei, unoshaya kuti ndochema here, dikita richibuda, ndo zvakanga zvichiita Mary weMagdala. But chakanga asingazivi ndechekuti hondo iyi ndeyaJesu. Hanzi vakazviita nokuti vaida kuidzani, vaida kuidza Jesu. Saka as we read the narrative yaJohn 8 verse ya 1 to 11, we understand kuti varume ava pavakasvika pana Jesu vachitaura nyaya yavo, hanzi Jesu manje akabva akotama, akakotoroka, ndobva atanga kunyora pasi. Aimbonyora chinyi? Ainyora murayiro waMwari. Nekuti pavakaramba vachimubvunza akazoti asina zvivika ndiye ndaatange kukanda dombo, asina kutyora murayiro wandiri kunyora pasi pano ndiye ngaatange kukanda dombo. Ukaverenga zvakanaka shoko raMwari pana John chapter 8 inoti pakashayikwa kana umwe chete akakanda dombo iroro. Nekuti vaiti vakatarisa pari kunyorwa naJesu, vorangarira kuti ini ndakabata ithi kaini, votarisa vorangarira kuti ini ndiri mhombwe kaini, votarisa. By the way, vamwe vacho vakanga vatozvuzvurudza Mary kuuya naye kuna Jesu ndo vanga vatori zvimwe zvikomba zvake. Unoziva imwe pfungwa yangu inofunga kuti pane mamadhara anga aripo anga arwadziwa kuti tatorerwa musikana panapa, saka regai timuzvuzvurudze musikana uyu timuuraye uyu. Saka vanga vari a mixed multitude, hapana kana umwe chete wavo akanga ari mutsvene ipapo. Zvikanzi hanzi vakakanda matombo avo pasi, pakaita silence, umwe nomwe achitakurana netsoka dzake kuinda kumba kwake. VaFarisi vacho, mascribes acho, mhomho yese yakenge yauya, hapana akasara akamira. Ukaverenga zvakanaka shoko raMwari rinoti panapa Jesu paakazosimuka achitarisa akati kuna Mary weMagdala, nhai varipi vaya vanga vachikupomera mhosva? Mary akati hapachina. Zvikanzi naJesu, enda Mary, asi usatadzazve. Enda asi usadzokorora chivi. Enda Mary, asi usazofamba zvekare mukati meroad yawanga uchifamba. Mangwanani ano musoro wenyaya uri kuti Chikorobo chakabhadharwa in full. Handiti tiri kuwirirana inini newe kuti mazvuzvurudzirwa akaitwa Mary achibva kumboko chakaita seChikorobo. Handiti nini newe tiri kuwirirana kuti mararamiro anga achiita Mary weMagdala mucommunity kusvikira akunzi weMagdala zvaireva kuti changa chiri Chikorobo. Ina handizivi hangu kuti wengo Chikoroba for how long, handizivi makorobhereswa avanga uchiita. But mangwanani ano Jesu ari kuti kwauri, enda asi usatadzezve. There are points dzatinoda kuconsider mustori yaMary weMagdala. Point yekutanga ndoda kuti muone chinhu ichi. Musoro wenyaya uri kuti mukadzi wakabatwa achifewa, ndo subtitle yethis story. Ende patakuverenga iri kutanga paverse 1 ichiti Jesu akaenda kugomo. Mukadzi akabatwa achifewa. And suddenly verse riri kuti Jesu, hello, zviri kusangana papi mukadzi abatwa achifewa naJesu? Ndo patinoda kubvunza ipapo. Murume abatwa ari mbavha pambare musika naJesu, zviri kusangana papi? Ukaverenga zvakanaka vhesi riri kuratidza kuti manheru ainda Jesu kugomo reMiorivhi mangwana acho mangwanani ndo pari kuputika kanyaya kaMary weMagdala. Saka ukaitarisa zvakanaka nyaya iri kuratidza kuti nyaya yaMary isati yanoputika, vanhu vasati vazvuzvurudza Mary kuuya naye kuna Jesu, Jesu already had a plan to save Mary. The Lamb of God who was slain before the foundation of the earth. Iwe neni tisati tatotadza, iwe neni tisati tazvuzvurudzwa zvikorobo kuunzwa nazvo kuna Jesu, Jesu atone escape plan kudhara. Ndiri kuti kudii mangwanani ano? Ndiri kuti Jesu unoziva kamukorobhero kako, but akagadzira nzira kare akatsvaka kukuponesa. Ukona here kuti Jesu ari kunzi pavhesi panapa mangwanani, early in the morning, varume ava vasati vatotanga kuita program yavo, Jesu atomirira mudzimai Mary kutemberi. Jesu atone zano rekuponesa mudzimai Mary. Inzwa munhu waMwari, isusu tisati tada Kristu Jesu, iye wakanga atotida kudhara. Nyaya yekuponeswa kwedu haisi nyaya yakazofungwa naMwari leta inini newe tatadza. Mwari wakatanga atozvironga kudhara, denga nenyika zvisati zvavapo. He had already set the plan of redemption.
redemption. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ndo plan of redemption iyoyo. Saka mangwana nano ndiri kuti kudii? Ndiri kuti munhu waMwari, Jesu akakudai iwe usati wamuda. Saka it is not a matter ekuti iwe utange wamuda kuti uzodiwe. Iwe unofana kuziva kuti ndakadiwa inini ndisati ndada. Saka iwe uri kufanira kungodzorera rudo kuna akakuda iwe usati wamuda. Saka vhesi rati panapa, Mwari akatida. Ukaverenga vhesi ya4 iri kuti vakati kwaari, mudzidzisi, mukadzi uyu wakabatwa achifewa. Ipapo pamene hanzi nevarume ava Jesu chikorobho ichi takatochibata chiri bhizi kutokorobha icho chikorobho ichi. Zvikanzi tobva tauya nacho. Ukuziva here kuti ukaverenga bhuku raRevelations chapter 12 unonzwa kunzi Satanika ndiye mupomeri wehama. Ndiye uri bhizi kuti muri kuchiona here chikorobho icho chakanga chichiba, muri kuchiona here chikorobho icho chakazodai. Inzwai vanhu vaMwari, mucommunity matinogara mune vanhu vakawanda who are accusers of the brethren. Vanongogara vachingoona mhosva mukati mehama dzavo. Iwewe dhiaka, do not be discouraged. Handiti pataverenga apa taona kuti vese vaFarisi, mascribes acho nevese vakanga vachidzidziswa naJesu mutemberi, hapana kana wana akasara apa. Vese vakabuda, zvichireva kuti teseka we are sinners in need of grace. Usatadziswe kuya kuna Jesu neumwe munhu uchinzi nekuti takakubata right in the act. Ivowo futi Jesu akavaona vari right in the act. Saka usasiye Satani achikuaccusa. In fact, unoziva here kuti Mary Magdalene dai ndandiri ni Mary ndaziva Jesu kudaika. Ndaivaudza varume ivavavo kuti inzwaika vanhu vaMwari, ini musaite zvekundizvuzvurudza. Musatomboite henyu kana zvekundipusha. Ndinofamba ndega kuinda kune murume weNazareta, mudzikinuri wenyika yese, anonzi naJohn 1:21. John 1:29. Behold the Lamb of God who taketh away the sin of the world. So iye Mary manje anga asingazivi chete munhu waMwari. Saka iwewe ndiri kutaura newe mangwana nano kuti Mwarika ari kuti uya zvakadaro, uya even vanhu vanga accuser, ndakauya kuzoponesa vakaacuswa. Inzwa munhu waMwari, handiti unoziva kuti chikoroboka chikaita nguva chichikorobha ndo pachinotonyanyisa kumwisa mvura yacho manje. Paunotanga kushandisa t-shirt yakabvaruka kuita chikorobo inenge isinganyatsokunwa mvura. But paunoramba uchiso chikorobhesa kupera kwechikorobo pachinenge choita unge chonyanya kusakara ndo pachinenge chakunyanya kunwa mvura ipapo. Uri kuona here kuti uyu mukadzi anonzi Mary uyu chibasa chake changa akuchiziva manje, anga akunyatsa kuchigona, anga akunyatsa kuzikamwa necommunity yese kuti uyu ndiye Mary wemuMagadalini muno. Ichi ndo chifeve chemuno muMagadalini muno. Iwewe unogona utori nezita mucommunity. Vamwe ndivana Mukomatindo, vamwe ndivana Tete Beti, wakunyatsa kuzikamwa. Unoziva ndosaka mushoko raMwari mune vhesi rinotika nyangwe zvivi zvatsvuka seropa. Jesu zvaari kutaura ndezvekuti nyangwe wapa state yechikorobo chaakunyatsonwira mvura. Unoziva kune zvikorobo zvaakunyatsa kumwira mvura zvekuti wakambodhumana nemunhu muHarare mutauni muya uri kutozvifambira zvako mongopfudzana ungoitonga kudhuma kudai wotona pesa usisina. Unenge wasangana nembavha yetaipi yechikorobo chakanyatsokumwira mvura. Chiri kudanwa naJesu manje mangwana nanaya kuti kunyangwe zvivi zvacho zvatsvuka seropa, wataipi yechikorobo chaakunyatsa kumwira mvura, Jesu ari kuti inini ndichazvichenesa semazaya echando. Saka Mary anga ataipi yechikorobo ichocho icho, asi Jesu ari kuti hazvina kana nebasa rese izvozvo, ndo zvandakavinga kuti ndiponese mutadzi. Saka Jesu unoregerera nekukangamwa zvese. So ukaverenga pavhesi ya6 yaJohn chapter 8 hanzi vakareva izvozvo vachimidza kuti vawane chavangapomera mhosva nacho. Wainzwa kaya ndataura iye ndikati hondo idzi kaidzi dzese dziri mukati muupenyu hwako idzi hadzisi hondo dzako. Wazvinzwa munhu waMwari, hondo ndedzaJesu. He is a sure captain. He has never lost a battle. And I know that he will not hafa akambokundwa mubattle iye Jesu wedu. Ukaverenga history yake zvakanaka pataiverenga pana Revelations chapter 12 iri kunzi kurwa kwakavapo kudenga uko, wakaipa akakundwa nenzvimbo yake ikasazowanikwa kudenga. Kana zvichinzi ikasazowanikwa kazvoreva kuti he was totally
utterly defeated kudenga uko. Ndobva akandirwa pano pasi ende hachazodzokeri nekuti wakakundwa. Ende Jesu akabva amutera paplanet Earth kwakumukunda futi pamuchinjikwa weCalvary. Saka inzwa munhu waMwari, dzidza kukandira kuna Jesu whatever it is, zvingave zvivi, angava matambudziko. Handiti uri kunzwa shoko raMwari riri kuti uyai makaneta makaremerwa, ini ndichakupai zororo. Saka Jesu ari kuti haikona kuramba wakangotakurana nemutundu wako, ukandire pana Jesu. Haikona kuramba uri kungoshungurudzwa nechivicho, uya nacho kuna Jesu mani. Mary akaperekedzwa nevarume ava kuna Jesu. Sekukuperekedza kwandiri kuita iwewe mangwanani, perekedzeka uende pamakumba aJesu, uri mukundi nekupfurikidza naJesu Kristu akatida. Saka aitsvagwa nemascribes nemapharisees ndi Jesu, kwete Mary weMagdalene. Unoziva kuti dai pasina Jesu apaka, Mary weMagdalene vanga vasina problem naye, because ivo vacho vaitofavor futi nani naye. But because vaida kubata Jesu, vakatora Mary kuti wamushandise kubata Jesu. Saka iweweka uri kungoshandiswa zvako kuti utrepwe. Kuti Jesu abatwe, iwewe ndiwo uri kushandiswa segwenzi. Chiri kunyatsokudiwa chaiko itsuro yawanda seri kwako. Saka inzwai vana vaMwari mukati memangwananano. Ina handizivi kuti zvii zvarema paupenyu, ina handizivi zvivi zvanamatira mukati meupenyu hwako. Asi iwewe manje rangarira kuti hondo idzi dziri mukati meupenyu hwako idzi ndedzaJesu. Handimoziva kuti chivi pane zvimwe zvaunozotoona kuti dhimoni ragara semagariro aranga rakaita pana Mary weMagdalene. Rakagara paari kwete rimwe chete asi 7. Asi auya kuna Jesu. Jesu unoti kwaari, enda mudzimai, usatadzezve. Saka ndiani unofanira kupotsera dombo? Kana Jesu asingapotseri dombo, ndiani ungapotsera dombo kumutadzi? Saka mukati meupenyu hwatinorarama, inzwa munhu waMwari, usatadziswe nevamwe vanhu kuuya kuruponeso. Usaona kunga muchechi mune vamwe vanhu vatsvene kupfuura iwewe. Hakuna izvozvo. Vari muchechi nevari munyika are all sinners in need of grace. Nekuti apa patadzidza apa, varume ava vese hapana kana 1 akagona kukanda dombo. But pataverenga ka panzi mascribes ka nemapharisees ka, varume vaikudzwa muchechi ava ndo mabishop aya, ndo maprofets aya, ndo madhikoni makuru aya, ndo vakanga vauya nemukadzi kuna Jesu. Asi vazonzi kanda dombo, hapana akakanda. Iwo wakaregererei kuuya kuna Jesu? Kuno vamwe wakabuda muchechi, hanzi vananhingi vakanditi wakadai. Wauchizviziva here kuti vakakuti hako wakadaro, but ivowo zvava hazvina kuonekwa. Asi in the records of heaven zvirimo in black and white, zviri kuoneka. Saka munhu waMwari, usatadziswe kuuya kuna Jesu. Chikorobo chakabhadharwa nemaropa aJesu ega. Saka ukatarisa zvakanaka uchaona kuti Jesu paakanga achinyora pasi apa, ainyora muvhu. Achinyora zvivi zvevanhu, ainyora muvhu. Inda ainyora muvhu, zvaireva kuti kana mhepo yauya ikatakura jecha rikasvika rikazvivhara, in a few hours time, zvanga zvichinyorwa naJesu zviya zvinenge zvisingachaoneki. Saka Jesu zvaari kureva kuna Mary ne scribes and the Pharisees ndezvekuti hazvinei kuti zvakanyorwa nedare zvivi zvenyu. Kana inini ndauya ndinozvisuka zvese, ndozvikanganwa, zvodzimika, hazvizoverengeki, hazvizooneki zvekare. So mangwanana ano tiri kuti kudii vana vaMwari? Chikorobo chakabhadharwa in full. Kana tikauya kuna Jesu, unotinatsa zvivi zvedu, uye kuti unozvikanganwa zvose, haazozvirangariri, unotinatsa. He who comes to Christ unosevwa, and achasevwa utterly. So vanhu vaMwari, mangwanani ano, ina handizivi zvangu kuti wakakorobha kupi. Iwewe ndiwo unoziva kwaunokorobha. Kana ndiri kutaura pamusoro pekukorobha, handisi kungotaura pamusoro pechifeve chete Mary weMagdalene, ndiri kutaura all types dzezvivi. Nekuti chivi zvachinokuitaka chinokusakadza munhu waMwari, chinokuredusa chitema. Ukaverenga Genesis chapter 3 zvakanaka, uchasangana naAdamu. Anga akapfeka mbiri yaMwari, vakanga vasina hembe dzeskini yemhuka kana madhende akasonwa, vanga vakapfeka mbiri yaMwari. But ukaverenga zvakanaka Genesis chapter 3 inokutaurira kuti
Adam paakadya muchero wakanzi naMwari asadyika, hanzi suddenly akaona ashama. Kushama chaiko kudai. Kwakutotaurirana namai mwana Ivhi kuti zvatashama, ona taakutoonererwa neshumba nemabimhaya nenzowi, mai mwana handei tinowanda. Chivi chinokufurura, chinokuita kuti ushame munhu waMwari. Ndosaka ndashandisa example yechikorobo kuti sinika inoredusa humanity. Nekuti uri kuona kuti munhu akanga akasikwa naMwari asingafi, but chivi pachakauya chakaredusa munhu. Saka mangwananano ukaverenga zvakanaka Genesis chapter 3, unosangana naAdhamu akunofuka mashizha nemukadzi wake. Munhu anga akafukidzwa nembiri yaMwari, iko zvino izvi yatama munhu waMwari akutsvaga kufuka nemashizha. Chivi chinokuredusa, chinokubvisa level yeubaba, chokuita kuti mustreet unzi mukomatindo, iwe uri murume mukuru ane vana nemudzimai. Chivi zvachinogona kuita munhu waMwarika, chinokuita kuti uzvuzvurudzwe ngwanani zvakaitwa Mary Magdalene. Vanhu vachakarara akutozvuzvurudzwa mukadzi mukuru, uyai muone, batai muone. Inzwa munhu waMwari. Jesu ari kuti kwauri mukati memangwananano, hazvinei kuti wazvuzvurudzwa kusvika papi, hazvinei kuti chakuredusa kusvika papi. I am here to bring a restoration into your life. So Christ Jesus ari kuinvita inini newe mangwananano kuupenyu husingaperi. Ari kuti nekuti Mwari wakada nyika, nokudaro ndobva apa mwanakomana wake Jesu kuti ani nani anenge atenda kwaari arege kufa, asave neupenyu husingaperi. Mary weMagdalene waifanira kufa, matombo anga aripo munhu waMwari. Mary paakazocheuka kudai akaona hipi yematombo, akaziva kuti ini ndingadai ndiri buried underneath, but because of this man Jesus Christ ndiri pano. Unoziva I especially like mhinduro yemudzimai Mary. Hanzi abvunzwa naJesu kuti varipiko vanga vachikupomera mhosva. Hanzi mudzimai anoti hakuna Ishe. Hakuna Ishe. Remember akakuti Mary anga ari munhu wevarume, akanga achiona varume vakawanda paupenyu hwake, but pakanga pachinyora Jesu ekenge ambonzwa Mary nezve the great teacher, but now anga atarisana naye face to face. There was something about the countenance of Christ Jesus chakaita kuti mukadzi uyu ati ava havasi vedu vaya vatakajaira. Hello, ava there's something about this man. And you know, akakonkluda mukati memwoyo wake kuti uyu ndiye Ishe watakamirira, uyu ndiye Mesiya ato pakati pedu uyu. Saka mudzimai anoti hakuna Ishe. Hello, iwewe mangwananano, Mwari ari kuti kwauri, you must see the Lord. You must see Christ akarembera pamuchinjikwa weKalvari. Hello, nyatsotarisisa zvakanaka serwiyo rwatinoimba mazavadha. Runoti ndinozotarisa muchinjikwa, ndosimbira kumuchinjikwa, nokuti hakuna anozoputsika kune vese vanosimbira simba redenga. Mukati memangwananano munhu waMwari, it is good that you come to Jesus Christ. Uya kuna Jesu, haanei nekamukorobhero kwawakaitaba. Ropa rake rakakwana kuti rikusuke zvivi zvose. Ndiani avo vanomira pamberi paJesu wakapfeka nguo chena dzinorepresenta Christ's character and his righteousness. Idzodzo dzinopfekwa koga nevakasuka dzavo muropa regwayana. So mangwananano Jesu ari kuti hazvina basa kuti makanga muchikorobhera kupi munhu waMwari, hazvina basa kuti wakashanda kusvika papi, hazvinei kuti waachabvaruka here chikorobo chacho, hazvinei kuti uchiri kutanga here zvekukorobha. Ndiri kutaura zvivi zvinokuremera. Jesu ari kuti munhu waMwari, come all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Mukati memangwananano munhu waMwari, iwewe unoziva nyaya dzako, iwewe naJesu. Vhesi patariverenga rati mukadzi wakabatwa achifewa, vhesi 1 ichibva yati Jesu. Saka ngatingoichinje titi mbavha yakabatwa ichiba, vhesi 1 Jesu. Mai wakasvikirwa vari mumakuhwa, vhesi 1 Jesu. Baba vakaonekwa vari kupomba, vhesi 1 Jesu. Mukomana akareba musikana akasungwa, vhesi 1 Jesu.
Nyaya yacho haiperi nekupika jeri, inopera nekugamuchira Jesu samuponesi. Jeri ringapikwe, but the record is in heaven. So mangwanana ano munhu waMwari, whatever chiri kurarama mukati muupenyu hwako chichikutadzisa kufamba naJesu, vhesi 1 yati Jesu hakuna rimwe zita ratingaponeswa naro, ringava rabhishopu kana remuprofita kana ren'anga kana ratete kana rasekuru, kunze kwezita ramuponesi Jesu. Mukati memangwanana ano, kana dziri nyaya dzezvivi munhu waMwari, dokta wacho ndiJesu. I can only imagine mudzimai uyu Mary weMagdalene paakufamba achidzokera kumba. Ndiri kuona mudzimai asiri kunyatsa kugutsikana kuti hei, nyaya yangu yatopera zveshuwa. Ndiri kuona achiti akafamba step imwe chete ombocheuka kutarisa dutu rematombo kudai, ocheuka kutarisa Jesu, ona kuti chokwadi ndakuenda. Mudzimai uyu is more than grateful. This is why akazouya kuna Jesu nealabaster flask of oil iya, perfume yekenge iri worth the amount of a 12 months wage yaakauya nayo kuna Kristu Jesu. Inzwaka Mary Magdalene, I can only imagine achiimba ake rwiyo rwake, dai ndaizviziva kuti Jehovha anondidawo ini, ndingadai ndakamutenda kare kare, zvino makore angu mazhinji akaperera musango, mandaifamba ndichiramba nyasha dzaishe. Deuteronomy anoti mapota-pota negomo zvaringana, chidzokai mukwire nekumusoro. Mangwanana ano Mwari vari kuti zvawakorobha zvakwana. With open hands, Christ is calling you kuti uya kuupenyu usingaperi. Dai Mwari wekudenga atibatsira, Mwari wekudenga atikomborera, patichauya. Tisati tavharira, ndoda kuti tinamate. Ndoda kuti ndinamate nevanhu vari kuti ininika ndafamba kure nekumusha. Lord, I'm coming back home. Ndakamboita zvakaipa, but I am coming back home. Ini Mwari ndigamuchirei sezvandiri, because I am coming back home. Ndo vanhu vandiroda kunamata nawo. Unogona kunge uri kuona pafoni yako, unogona kunge uri kuona palaptop, maybe you are watching on television, maybe utori mumota. Let's take a moment titaure naMwari nyaya dzako unodziziva. Iwe uri kuti mangwanana ano, inini kukorobha ndaneta Mwari, zvandashandiswa naSatani zvakwana, inini ndakuuya kuupenyu usingaperi. God can restore you. Akakunyora mutsamba reupenyu, anokuregerera ozvikangamwa, haafamba achiudza vanhu, haakupi mhosva, nekuti Jesu anoti kana neni handikupi mhosva mudzimai, enda asi usatadzezve. Ngatinamatei. Baba vedu vekudenga, pamangwanana ano tinokutendai nekukurumbidzai nekukuvongai nekuda kwenyasha dzenyu dzogara nekusingaperi-peri. Maita henyu kuti koka kuupenyu usingaperi. Takorobha taneta Mwari wedu. Zvizhinji zvataita munyika ino, tambozama kuidya nyika iyi taikoniwa. Asi toda kutendai nerukoko rwenyu mangwanana ano. Muri kuti chikorobo ichi makachibhadhara neupenyu hwenyu pamuchinjiko weKalvari. Mukati ani nani unenge atenda kuzita raJesu awane upenyu usingaperi, arege kufa. Munamato wedu mangwanana ano. Rangariraiwo mai avo, ivaivo nababa avo, rangarirai mukomana, rangarirai musikana uyu. Munovaziva kwavanga vachikorobha vari. Asi mangwanana ano vari kuti Lord, I've had enough and I'm coming home. Tinokumbira simba raMweya Mutsvene muvazadze, vapei simba rekufamba. Tinonzwisisa shoko renyu rinoisa pachena kuti even if tikafamba 1,000 steps away from you, zvinongotora 1 step kudzoka mumaoko enyu. Nekuti imi sababa vemwanakomana, the prodigal son, makangomira makatarisa with your hands wide open. Uyai makaneta makaremerwa, ndokupai upenyu usingaperi. Gamuchiraiwo vana venyu Mwari, muvape simba rokutangidza pamwe chete nemi, vagofamba nemi, mugovaita restore, mugovatendera kuti pakupera kwamazuva aplanet Earth mazita ava awanikwa akanyorwa mutsamba reupenyu. Pamwe chete neni Jehovha, mundirangarire pamunouya kuzotora vatsvene venyu. Ndo munamato wedu kubudikidza namuponesi wedu Jesu. Amen. Tanzwa kunakisisa Jesu apo
aponesa iroso kuraura Jesu aponesa siwisa nyika dzese kumiriyo kwenyanza tenzi anotituma Jesu aponesa tumiranyi panyanza Jesu aponesa unzanyi vanyangadzi Jesu aponesa imbanyi wozvitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorinzwa Jesu aponesa imbanyi mudambudzo Jesu aponesa neupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekupfawa moyo unodamutsa imiranyi paguva Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakoneninga miore kukurira Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakoneninga miore kukurira Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakoneninga miore kukurira Jesu aponesa miore